Nokuchingamidza pano pa Sly Media TV apo patinokuigirai zvirongwa zvakasiyana-siyana kubva munzvimbo dzakasiyana. Rangu zita ndinoitwa Tarumbidzwa Rutinyani. Nhasi tatirega timboshanya kuchikurubhi female prison uko kune dzimwe hama dzedu dziri kurarama dziri mukati meusungwa. Tichiita hurukuro nawo tindoti dzingava dziri mhosva zei dzakavapinza mukati meusungwa. Nhasi ndakagara nasisi vangu vanonzi ivo Nyaradzo akasungirwa mhosva ye-attempted murder akatongerwayo makore anoita 5 years. Regai tinzwe kuti chii chakaitika musi uyu kuti azowanika achipara mhosva yaakapara iyi. Sisi Nyaradzo tokuchingamidza muchirongwa chedu. Makadizvi tiri right. Sisi Nyaradzo, mhosva yenyu yamakapara ye-attempted murder mungatitsanangurirawo kuti zvakafamba sei musi uyu? katika ndikuti ndaishanda kudinora polisi ndakaita 2 months nasiri kundibhadhara mari. Saka ndakasvika pakutaurirana nemunhu wandaishandira kuti ndokumbirawo mari ndiri kuda kuzvitengerawo zvikwanisiro zvangu. Iye akati ndichakubhadhara uda kutondindirira kumberi iwewe ndinokupa mari yako. Of which inini kuenda kumba kuti ndisiyewo basa kumusha kwangu kure kuzaka ndasitori na mari yekuti ndiende kumusha. muHarare handina hama inogara muHarare. Pakazoita vamwe mai vemukembe panext mukadzi womupurisa ndakati asingana patsime akati arega timisire mushonga muchikafu chemunhu wandaishandira. Iniwo nokugumbuka kwandandaita notanga asingachandipe chikafu ndane 2 days asiri kundipa chikafu. Ndakabva ndangonotora mushonga wemakonzo waive mumba ndibva ndaisa muorange crush maso. Saka munhu wandaishandirawo paakadzoka kubasa kasvika kuti mwana wake anga akutoenda naye kubasa kubva zvatakakonana pa2 days anga kuenda nemwana wake kubasa ane 5 years. Saka paakadzoka kubasa manheru mupurisa munhu akadzoka kubasa akati mwana wake ndidirirewo drink riya ndo randandaisa mushonga. Mwana uya paakavhura drink mushonga uya wakabva wasumuka ndokutanga kunhuhwa. Saka paakandibvunza kuti chiri kunhuhwa muno mumba chii chiri kunhuhwa semushonga ndikambotanga ndichiramba ndikati handizivi kuti chii. Asi paakazoti ndakuenda kumapurisa pandakazomuudza kuti ndaisa mushonga muchikafu ndokundisungisa pakaita. Okay. Maybe tidzoka kumashure zvishoma. 2 months idzi dzamama mushandira asingakubhadharei yakainga iri mari yenyu yanga anayo? Ai pamwedzi aindipa $50. Kainga yava 100. Okay. Maigara imba yakakura sei? 3 rooms. Ko vana vamaichengeta? Ngane 1. Okay. Pamakaenda kwamati maichera mvurawo muchizoudzawo vamwe amai vemukembe vachizokuti isai mushonga, munhu wamakaudzawo yanga ari munhu woti vavaka makanowa naye here kana kuti aingovawo munhu aingogarawo mukembe akakupai zano iroro? Anga asingakutaudzana anga asingawirirana. Imimi sei makadhisaida kuti rekai ndinoudza mainhinga ava kuti murungu wangu haasati andibhadhara mari? Anga atongonzwawo tichipopotedzana saka akazobvunza patanga tasangana kutsima. Pandakamuudza kuti haasi kundibhadhara mari yangu ezvino akundinima chikafu. Okay. Saka vachikuudzai kuti Sisi Nyaradzo ngati ndinofunga kuti mukavaisira mushonga vakafa zvinoita. Iwo pawakaudzwa zvonzi vaisire mushonga muchikafu wakazvitambira sei nguva iyoyo vachikuudza kuti vaisire mushonga? Pana zvimwe zvandakatongofunga ndakatongobva ipapo ndakatonotora mushonga nichiisa
ndandakatotsamwa nokuti atatobva kupopotedzana. But iwo hazvina here kupinda mupfungwa dzako kuti alright, chero ndakatsamwa kana dai ndikada kuvaisira mushonga muchikafu aimva angofa futi asina kukupa mari yako? Ndakatozozvifunga ndati kumapurisa. Mai vacho ivavo vakakuudza zvokuisa mushonga pawakazonzi wanosungiswa nechii, vakazombouyawo here kana kumapurisa ikoko? Vakatouya taitoenda tese kukoti, but koti vakasvika vakazviramba, saka vana tobhugara vapinda mukati muno. Okay, saka iwo uchizonzi wasungiswa, wakazvitambira sei kuti hongu nanga ndakatsamwira hangu $100 yangu murungu wangu yaanga anayo, asi kezvino wazoiswa mukati mamaoko emapurisa? Wakazvigamuchira sei? Ndakangotozvitambira ukatoona kuti hapana zvekuita kozi mhosva ndanga ndatopara. Okay, saka mukati mamaoko emapurisa wakagara nguva yakareba sei? Ndakagara 3 days kuGlenora Police, ndobva ndazoenda kuCentral ndikanorara 1 day, ndobva ndazoenda kukoti. Ndipo vakandipa free bail koti. Kubva musi wa31 kubva muna April kusvika muna August, pandakazokwanisa 18 years pakwazonditonga. Okay. Saka pesa apo waigara uri kupi? Taitozaka tati kana madhesi ekukoti akusvika ndopataizouya namama wangu kukoti. Taitouya kukoti tichitobva kusaka. Okay, maybe ndingodzokera mashure zvishoma. Vabereki vako pavakazofonerwa vachiudzwa kuti ndozvaitwa nemwana wenyu kuno, ndape mashoko vakatanga kukutaurirawo mama wako? Kutaura nani? Newe vachinzwa kuti mwana wangu Nyaradzo izvi ndo zvaanga aita kumunhu waari kushandira. Aiwa, mama wangu havanambotobvira vatombo zvakangotovarwadza, havana kanambobvira vatombondibvunza. Kozi vanga vambototaura naye pandakatanga vafonera kuti ari kundinyima chikafu, vakati mupe mari adzoke kumba. Iye ndobva aramba akati aya ndoda mudisciplina, hangandibondituki wati. Saka zvakatongovabhowa kuti ndakagara ndamuudza kuti ngadzose mwana wangu kumba, iye achiramba. Okay, saka mazopinda mukoti chizonzi sisi Nyaradzo, pamhosva yenyu yekuti makanga muchida kuuraya murungu wenyu nekuda $100 taakukutongerai makore 5 years. Makazvigamuchirawo sei nguva iyi kuti ndichiri mwana mudiki, but nekuda kwemhosva dzandandapara idzi ndaakunogara 5 years ndiri mukati meusungu? Zvakatondirwadza kuzi izvozvi mutori nenhumbu ne8 months. Apa ndakana preparation. Okay, pamiri pakanga pari pani? Nemurume wangu ari kusaka. Saka pawakauya kubasa, wakatouya kubasa wakazvitakura, waitira kupi? Aiwa, takatozozvitakura after kubasa, ndai ndiri pabheri. Wazotongerwa makore ako nechi wapinda mukati meusungu, pane here akazombouya kuzokuona? Vanouya si
uya nepane time wakozi vanobva kure saka mari yebhazi ndoine ichinetsa. Okay. Ko murume wako akambouya here? Akauya muna November, akauya kaona. Okay. Wakamuzivisa here kuti izvozvi ndakazvitakura? Aitozviziva. Okay. Akatiwo kudi? Angoti takunogadzirira mari yepreparation but now haasati adzoka. Okay, akapedzisira kuuya rini? Muna November. Okay, ko wana mwana nedzimwe hama? Mama wangu kubva zvandakangouya kunoko havanombodzoka. Okay. Atete vanogara kuWarren Park ndo vakapedzisira uya na December, kutanga kwaDecember. Okay, pavakauya vachikuonawo ndapi mashoko avakataurawo newe? Vakangoti zvinowanikwa muvanhu 2 years idzodzo kungoshingirira dzinopera. Okay, saka mashoko aungada kuudza murungu wako waukanga watadzira zvichida pamwe wakashaya mukana wokuzotaura navo pawakaenda mukati memaoko emapurisa, zvaungada kuti vakanzi nhasi vakagara apa ndinoda kuvataurira ndezvekuti chii? Ngoti handiregerere nokumutadzira kwandakaita. Ko kune hama dzako? Hama dzako uda kudziudzawo kuti chii? Tingadzindiregerere nokudzinyadzisa kwandakaita. Okay. Kumashoko ekurudziro aungadawo kupa zvimwe kuchida kune vamwe vezera rako vari kutoshandirawo vamwe vanhu vari kufungawo pfungwa idzodzo dzekuti murungu asida kunipa mari yangu saka ndichamudai, zvaungada kuvataurirawo mashoko ekurudziro kuti vasazowanikwa vachipara mhosva idzi ndeyekuti chii? Ndekuti kana vakonana nevanhu vano vachishandira vasabvuma kufurirwa nevanhu vekumaraini, vakwanise kutaurirana nemunhu vanoshandira vapedzerana vari vaviri, vasafurirwe neshamwari. Shamwari dzinofurira zvakaipa uzosara uri mumatambudziko uri wani. Okay, ko mashoko ekurudziro amunombopana nawo makagara muno nevamwe vako vane dzavo mhosva dzavakapara, ndeapi mashoko ekurudziro amunopanana kana muchinge magara muri mega? Kungokurudzirana kuti ngoitawo mubato wako wemaoko uchingoshandawo zvinhu zvako zvakazvimiririrawo kwakakosha. Okay, saka tichipinda muno muchigurubhu chino matokukuwana uri nhasi, ndaapiwo mabasa emaoko auri kuti inini mabasa emaoko andiri kubatawo ndiri mukati meusungwa andikudzidziswana nagogo ndeaya: kuruka musoro nekuruka mabhegi nokuchengeta huku. Tinochengeta huku tiri mukati munomu. Saka izvi zvinokubatsira chii paunenge uchiruka kana musoro kana kudzidziswa kuchengeta huku? Zvinotibatsira kuti kana tabudawo kunze unozviitirawo zvinhu zvako, uchizvichengetera huku dzako, uchitengesa, uchiruka musoro, uchiwana mari nekuruka mabhegi. Okay. Rubatsiro rwaungada zvimwe zvichida semunhu wekuti hama dziri kure vanokona kunge vachitadziswa kuuya nekuda kwemari,
rubatsiro rwaungada kune vakatarisa vezimbabwe kana kune hama dzako dzimwewo dzakatarisa zvaunoti ni ruzhinji rwezimbabwe ndinokumbirawo rubatsiro rwechakati nechakati nechakati ndezvipi? Ndichikumbira rubatsiro papreparation because ndane 7 months ndosununguka muna March. Ndichikumbira rubatsiro nechikafu dzinoona uchinzwa uchida kudya zvinonaka asi pekuzviwana nepanenge pasina. Okay, papreparation zvaunonyatsoti izvi neizvi neizvi ndezvipi zvauri kuda? Mapamba nematracksuit nedhishi nebhaketi. Okay, ko kwauri iwewe zvaunoti nine ruzhinji rwezimbabwe ini ndinodawo chakati nechakati kuti ndiwanewo kubatsirika, zvingave zvokudya kana zvokupfeka. Zvokupfeka kuchitoti juice ndora ndisina juice rejeri handina, nemasocks nebhutsu dzinodziya. Ko zvokudya kuti zvakaita sei? Zvaunoda kuti varida kukubatsira ngona kuti tida kumutengera chakati nechakati ndezvipi zvaunoda iwewe? Chidawo drinki, mabhisiketsi nemuriwo chawo kudyisa sadza ndo wakanyanya kukosha muno. Okay, muriwo waunenge uchida muriwo wakaita sei? Uchitoda huku ne matemba nemachansi. ndizvo zvese neraisi. ndofunga mazvinzwira mhuri yezimbabwe senyaradzo gocha vachitaura vachiti kune murungu wangu wandaishandira ndinokumbirawo ruregerero. Kwakanga kuri kufuririka kwakanga kwaitika kuhama dzangu ndinoti ndinokumbirawo ruregerero, asi zvinhu zvekuti ndanga ndakaplana asi kufuririkawo neshamwari dzatinenge tichigara nadzo. Achiti kuruzhinji rwezimbabwe ndiriwo munhu akazvitakura handina preparation, ndave ne7 months. Nanga ndichikumbirawo kune vakasununguka kuti vanditengerewo preparation, matracksuits emwana, masocks, maromba, bucket nedhishi, kuti mwana wangu pandinomusununguka agovawo ane zvekupfeka ndiri mukati meusungwa. Isusu seSly Media tinoti rambai muchifollowa, muchisubscribe, muchishare zvekare kuti patinoisa zvirongwa zvakaita saizvozvi musaonekwe muchirasikirwa. seSly Media tinoti building bridges.